Muna 1995 bamukuru vangu firstborn vakangoita kunge varohwa nezvinhu ndokubva vangobuda furo ndokubva vafa. It was sometime muna November. Anyway, chimwe chinhu chandoda kuti muzive ndechekuti kuGokwe nyaya yekuroheswa nezvidhoma chinhu chiri very very simple uyezve zvinhu zvinoitika. Munogona kutoti vana vari kuchikoro wana akangomanya akahwina akaita number 1 mangwana makuseni anogona kutongorohwa nezvishiri muklasi zvotanga kutaura. Apa zvishiri zvacho zvinenge zvichitaura kuti ndatumwa nambuya mainhingi ndanzi ndizodai. Zvinhu zviri very normal kuGokwe. Bamukuru vangu vakabva vashaya zvingori strange like I said. Ndokubva rufu rwatoitika angoshamisa kuti munhu watata mukati naye. 2 years later same time pakabva pashayikwazve. Vedu ndoda kuudza kuti pamusha apa pane makuwa mazhinji. Pose pavaishayikirwa nevana vamwene vedu ndivo vanenge vakatomira vachinyaradza vanhu vachitanga nziyo. Vakanga vane mwoyo wekuti rufu rwaiti ruchipera vanhu vose vanongoti ime maonawo zvataona. Nerimwe zuva muna 1998 takanga tatenga Mazda B1600 or B2 I can't remember, but yakanga ine Mazda yakanga ine canopy. Takanga tavhura shop kumaraini ikoko. Zvino murume wangu akabva abva achiendesa magorosari emushopu nekuti stock yakanga yapera. Ndokubva aenda kumba. Handizotauri kuti kunonzi kumaraini apa chona nekuti vazhinji vacho munogona kundisiva kana muchibva kuGokwe. Ndokubva aenda akati asvika kushopu kuya ndokusvika ndokusiya magorosari musikana achienda mushopu ndokugashira zvese ndokuburutsa iye nemurume wangu. Vakazoti vapedza ndokubva adzoka. Akudzoka achidhiraivha ndipo pakangouya rimwe gonyeti rakatsatisa murume wangu. Ndiri kuti rakamutsatisa ari mumota. Chii chakaitika? Dhiraivha kana achitaura nawo up to today havana nharo. Vanoti veduwe ini ndakati ndichidhiraivha ndiri mugonyeti ndokuona senyoka mberi kwangu. Kwai ndokubva ndati aiwa senyoka iri kai rinogona kukanganisa dzimwe mota. Since ini ndine gonyeti regai ndiende pamusoro paro ndiri tsike. Iye dhiraivha wacho anoti aiti akaona zinyoka riya raingoapiya mberi kwake. Kwai ndo dhiraivha ndichienda negonyeti rangu ndichinoritsika zinyoka riya. Kwai yoita kunge yafa nyoka yoita kunge yafa oiregedza. Dhiraivha kana 100-200 meters ona zvezinyoka riya radzoka obuda murodhi achinoritsika. Vanhu vakanga varipo pasi apa vanoti ivo gonyeti iri raiuya zveshuwa raitobuda murodhi richiuya kuzotsika mota Mazda iyoyi. Hanzi mota yakatsikwa veduwe nemurume wangu akaramba achingoti veduwe akachema kusvika ati 0. Dhiraivha wapo akaona kuti nyoka iya yafa ndokumira. Paakamira akaona maiwe haisi nyoka munhu imota. Munhu chinhu changa achifunga kuti nyoka nguva yese imota. Munhu akanga atofa. Ndiko mafiro akaita murume wangu. Vamwene vangu vakanga vane urombo hwavakanga vainawo. Ende gore negore kana 2 years later same time ndivo vaizvidyira vana vavo. Pamusha apa pane makuva. Ndakarwadziwa, ndakanga ndiri kubasa. Ndakazongofonerwa nevanhu vakuru zvikanzi svikai kumba hakuna kumira zvakanaka. Ndakamhanya ndichinosvika kumba ndichibva ndatorwa nevanhu vakuru vakanga varipo vakaenda neni. Ndikasvika paaccident scene ndikasvika ndichiona mota yemurume wangu yakaita kupetana. Handisati ndambona zvakadaro. Vakaita kucheka madhoo kuti vamuburitse. Makanga makazara ropa. Pakanga pakazara vhudzi kuita sekuti scalp yake yakanga yavedweka. Handidi kupinda mukati menyaya asi murume wangu akafa zvinorwadza. Akandishamisa zvakare. Takabva taenda kuroviga musha kuna vamwene vangu. Takati tichisvika kumusha uko mota yaidhiraivhwa nemurume wangu vakaidhonza. Vakanga vaidhonza vakaisa pamusha. Nanhasi iripo pamusha ipapo haina kusukiwa neropa rayo. Ndakatsemuka mwoyo wangu. Hakuna kuitwa body viewing. Ndakakumbira kuti ndaikumbirawo kuti ndinge ndichiona murume wangu. Mwoyo wangu wakatsemuka ndichiona murume wangu akaita kudistoteka, fesi yakachekwa.
handidi hangu kutaura zvakawanda pamusoro pezvinhu zvinova zvinhu zvinondirwadza mwoyo wangu. Parufu ipapo amai vakanga varipo vamwene ndivo vaishereketa vachimhanya kumabhodhoko vachiona kuti vanhu vabika here, vakatora mombe vakati torai mombe, ndivo vane vhoisi yekutaura kwandakaita, torai mombe iyo, vakaenda kudanga vakanonongedzera kuti mombe iyo iurayiwe, vakabva vachimaneja kuti vaone kuti vanhu havasi kuba chikafu here, because Gokwe kune vanhu zvevanofarira kuti kana pari parufu vanopinda makicheni kutora, anogona kutobaka na dzidya remombe yose. Saka ndivo vanenge vachiona kuti makii ndivo vanavo. Vanhu vachichema vaisvika vachibata maoko eni, mai vakanga vari bhizi vari pazhe vachimhanya vakatanga kuimbisa parufu paya, ndivo vaitotanga nziyo. Mwoyo wavo wakasindimara mai vaya, handisati ndamboona zvakadaro. Imika vamwene vangu gore rakatevera vakabva vakohwa. Aiwa, pamusha pairimwa ipapo, ende ndotoona kuti vaive vakarombera kurima. Pairimiwa pamusha apa zviya zvekuti paikohwewa. Kana ndichiti kukohwa kotoni, kotoni munovisisa here? Kotoni munoti kana maikohwa inoiswa mumabhegi, mune zvimabhegi zvidiki. Kana yakohwewa yoindwa manje munotsika mabhero. Bhero rinotsikwa zvekuti bhero 1 rinenge rine 150 to 200 kgs, rinenge rine kotoni yakanaka. Then kana yaindiswa kukotko kana kukageruku, ndoko inosvika vobva vaiskela voigredha, votarisa kuti igredha hani. Kana vapedza kudaro vobva vakupai kuti bhero rakati. Vane system yavo yanoshandisa, munozongopiwa iri cheki kuti dzimwe nguva unozoona kuti mabhero anenge atengwa on average $150, apa anenge ari 40 kana 50. Ndokuita mari kwaita amwene wangu. Gore rakatevera murume wangu ashaya, vakakohwa. Shopu iya yataive tavhura nemurume wangu vakaitora vakaita yavo. Ini ndikasara ndine vana 2, hapana kana chimwe chandakawana. Vakandiratidza true color yavo, vakandidzinga mumusha wavo. Ndakatsemuka mwoyo wangu, asi ndakaona kuti Mwari vaida kundibvisa mumusha mune uroyi wakadai. Ndoda kutaura nyaya yemwana wavatete vangu aigara pamusha namama. Mwana uyu akazokura, akura kudaro aitaura kuti kana vanhu vasipo iye ndiye aisara pamusha. Gogo vaive vamuudza kuti kana achinorara asavhara dhoo, anongorisiya mbichana rakavhurika. Asi iye nepamusaka pekutya aizovhara dhoo. Pane mwana anganzi asavhara dhoo, kumusha kunenge kune rima riya risingaiti. Saka aizoti kana akarara paya ari oga, gogo handiti vanenge vasipo, asi varoora vanenge vari mune mamwe mabhedroom. Uyu mwana wavatete ndiye aivata naamai nekuti baba vanenge vasipo vari kubasa. This particular day vamwene vangu vakanga vasipo, ndokubva avhara dhoo. Akati kwai usiku ndakawa pane chinhu chairwisana nedhoo, tichirwisana nedhoo. Anoti paakamuka ndopaakazongowa first movement achibva angozongoona muswe. Akauruka ndokubva abuda mumba. Kubva musi iwoyo haana kurara mumba kusvika gogo vadzoka. Gogo pavakadzoka akati, gogo ndakaona mumba mune nyoka. Gogo vakati hairegedzi, sekuru pavachazodzoka pamonth end vachaiuraya. Mwana uyu akatambura muupenyu hwake, akatambura akuzoda kuita mwana, akatambura kuita mwana. Uyezve akanga ari mwana uya wekuti unotoona kuti aingona kungoita rimwe zimudhu ototsama kuti angane zvinhu zvaive zvakamugara. Akazoti paitwa zunde nerimwe gore, ndipo paakabuda mamwe madhimoni. Vanhu vechechi savadha vauya kuzoita zunde uku, vakaita zunde, agobuda madhimoni. Musi waakabhabhatidzwa, imi hatisati tambona zvakadaro. Ndakanga ndiripo musi uyu, murume wangu akanga asati ashaya. Mwari muzamasavadha anoimba, vakaimba nziyo, vanhu vachibhabhatidzwa vachipinda mujorodhani. Vanoti mujorodhani vachiimba. Ndokubva 10 yemwana uya yasvika. Akati achinobhabhatidzwa, handiti masavadha anoti kana achibhabhatidza anomikidza munhu mubvu rakawani so. Akati edu handisati ndamboona zvakadaro, pakanga pane mweya waMwari. Ina hangu ndinoenda kuMethodist, asi ndoda kukuudzai kuti ndakaona mweya waMwari musi iwowo. Pakanga paine mweya waMwari, vanhu vachiimba. Chijana chake chakazoti chasvika chekuti abhabhatidzwe.
ndokubva atanga kufamba, akafamba achienda achiswedera kuna pasta ndobva vamutarisa mumaziso kudai. Pavakamutarisa kumaziso ndokubva amira akabva adhiricha, ndikugokwa anoti kudhiricha, ndobva adhiricha, kudhiricha irivhesi, ndokubva arivhesa kudai. Pasta vakamutarisa kudai, ndobva handiti vanonamata, vasati vatanga bhabhatidza vanonamata, vanenge vanamata pachechi inenge ichiimba, pane nziyo yavo inoimba inonzi kwai mudzimu unoera, ndiyo yavaimba iyoyo kwai Holy Spirit Faithful God. Ndokubva pasta vamutarisa mumaziso, ndaenda zvendichinosapota musukuru vedu ndokubva pasta vamutarisa mumaziso kudai so, ndokubva iye amira kudai. Amira kudaro akanga ari mwana anonetsa kumba ndidi kunyepera, aive ari mwana anoteerera, asaizongoti kana mudhu yamubata kudai pane zvamaimuita. Pasta vakazongotora zvimvura somumvura, handiti vanenge vakamira mumvura mugwizi, ndobva vatora zvimvura kudai, ndobva vamumwaya nemvura iya paforehead. Pavakadaro ndobva vatanga kuswedera kumasure, achidzokera kumasure, ndobva madhikoni amubata. Madhikoni ayamubata ndobva vamuendesa kuna pasta, ndobva pasta vamunamatira. Nditi vanotanga vanamata kuti tokubhabhatidza muzita remweya chichichi, ndobva vanamata paipai. Pavakati vanomunyika mumvura kudai, ndobva aflota, akavata stretch pamusoro pemvura. Handisati ndamboona zvakadaro muupenyu hwangu. Akaflota pamusoro pemvura kudai. Pasta vakamudzokorodza kechiti kudai, akabva flota so, akavata pamusoro pemvura. Imi ndokubva vamubvisa, vakabva vamutora svika handei naye, ndobva vaenda naye isu sehama zvetakaenda katinoswedera kakuya, ndopa takanomira vakatanga kunamata. Vafundisi vaya vakabatana mumaoko, munotogara matoudzwa kunzi kana pane zvaunobata, kana uchiziva kuti uri munhu asina kuchena, ibva pano. Vabva vabvisa vanhu vose, ukasara vaya vana gogo vanenge vachinamata mweya nemuzvokwadi. Imika pakanamatiwa, mwana uya agotanga kuzhonyongoka, agoita masounds. Imi tisati tambona zvakadaro. Ndaingonamata ndichingoti Mwari wangu, betserai mwana uyu, deliver mwana uyu kubva kurima. Imi ndaingonamata, pakanzi vanhu vasare zvavachinamata, indakanga ndasarawo sekutaura kwandaita kuti ndiri munhu anonamata. Mwana agozhonyongoka achiita masaundi, agotanga kutaura zviya zvekuti anenge achitaura asi mwana uyu rinenge riri dhimoni rakamugara achiti handina kwandiri kuenda, mimi handina kwandiri kuenda, chitaura zvakawanda. Mwana uyu agotanga kuzhonyongoka, vagonamata. Dhimoni rari gotanga kuti ndiri kutsva, pari kupisa pano. Parakazoti ndakuenda. Ndokubva mwana uyu ndokuzoita free, ndokuzongova tangoti rabada kudai. Imi mwana uyu vakabva vamutora, ndokubva vaenda naye, ndobva vanomunama. Veduwe handidi kunyepera, ndovafudzi rangu kumira ndichitaura nyaya. Mwana uyu vakabva vaenda naye, ndobva vanoimba kwai ndinomira paJorodhani, vagoimba nziyo iya, vagoimba nziyo kudai so. Imika, it was a special moment. Ndowamusodzi yangu kubuda, ndobva vamunyikidza mumvura kudai so. Imi ndobva anyura, chechi yose ikoti amen. Ndokuita free kwakaita mwana uya aita free, akazoroorwa, agozama kuita pamuviri, pamuviri pangabata, pamuviri apabati. Ndakatomudza kuti iwe namata. Ndokunamata kwakaita, agonamata, akatoita zvekutotsanya, panga akutoenda kusavanda kwekwe, agotsanya, agoti musi akati kwai ndichida kuita weti mausiku, anomungoziva kuti vanhu vanoitira mabhaketi kumusha. Ndopa akazongoti achiweta kudai, ndobva wadombo kuti kokoro, pakadonha matombo maviri kubva muchibereko make. Akatora matombo aya akawaisa mupepa, ndokuachengetedza, ndokuenda nawo kuchechi. Vanhu vekuchechi vakati inga Mwari akanaka, kumatombo abuda mwedzi unotevera ndipo pakabva abata mimba. Asi ndakuzota marisechi ndakazoona kuti kwanzi vanhu vanoita witchcraft vanenge vachikuratisa nezvinhu zvavo. Saka iwe kuti usaita mimba, vanoenda vanoisa matombo muchibereko chako. Nyaya yachona yakati rebei, asi chandoda kuudza ndechekuti regai tidzokere kwakatangira nyaya iyi. Yakatangira kupi? Inini ndakanga ndapinda mumusha umu sei?